Yes sir, makuru wani muri kuita sei? Ah, mushe wena, kwese kwamuri kubva. Ah, zvese bho mukuru, ndimenyuka makaleza leza panapa. Kushaya mabasa era akomana, inganyika yakangonaka wani. Ah, kuti kudarira, kuzura redu chii takavira dzivaviri, kwapane kutamba zvi. Ya, zveshuwa. Plus iyo taipenyi, basa ripiko charo chaira munganyatsoita imimi, Ah, zera renyi rikari makufanira kuwandira kuruzevha ka, makanoroya nevamwe ka kwapana yakanyanya maiziya. Okay. Ah, ipapa unyebe chikomana. Apakapa, ukutara chokwadi. Saka apakapa, ndingakubatsira nei? Yes sir, ndomubvunzo mwaka muchifanira kutanga kundibvunza iwoyo mudhara ka. Munogona kutongotaura mhosva yenyu senyaya. Munogona kundipaparikira ka. Ndikakubvungai neglata muri pamba penyu futi mukanovira kuseri kwegomo uku. Mati ndokubatsira nei nhaye mukoma? Yes sir, atsaga mani. Pane mufesi wandiri kutsvaga kanonzi Digolat. Anoti vhudzi twakati mirei so. Ane vhudzi rakati kure here kana kuti ane vhudzi chi iri rakatokura risingagezwe risingakamwe futi? Oh, iwe mudhara pfutseki mhaniwe. Yeah, usadoda kuti gumbura panapa. Ungati Digoza ane tsvina iwe wakazviwana kupi izvozvozvo. Nemondo yawinayeyoyo ungataure kuti Digoza hageze iwewo manje. Yeah. Ah, sorry bosi, hakungopotsawa muromoka. Sezvamunongoziva kuti muromo unodya sautika, unongopotsawa kutaura sometimes handitika. Saka mati Digorato chi? Anga nezvei ende mukumutsvagira chii? Unomuziva here kana kuti haumuzive mudhara iwe usadoda kuti gumbura ka? Ndiri kutsvaga Digosi kapane madzini kanondoda kumutengesera maiziya. Imene yangu yeyeka Digosi anoburitsa mari zvekudaro ka anonaka mugenga uyawe. Okay, kadzini rudziko nhaye kamuda kumutengesera bhosi? Kamboda katsaga mani. Asa uzizi here kuti ranyi rese karinotondishedza ka kuti chikombera chemafeya zheti kana uchinge wazogara waiziya. Ah, Digorata hapa aina chi kutaura nemaibata. Asi ndichika mafoni ndinomabada futika. Munoona taipipi mafoni achona chii munomaona kukupi nhaye mukuru wangu? Shuwa here tsaga mani. Iwe ndogona kuwanira ka 1200 ka 2007 ikako manje neulevo wako weubhambi bhambu uyu. Haiwa hamune yatsienderana manje. Ikako ndokupaka $50 kuri wangu iwe handiti kambudziri kakosaka akadhure stereki. Okay, mukoma wangu rega chii. Ndichada kunopinda chii munyadhuma ndetika ndobva ndangotora mari yachona ndobva ndatokupai mari yachona maibata. Bandika bhosi mbudzi kuti mafoni akaya munomboona watsomaona kupi iwi? Mudhara isu tiri vakomana verugurugu kana wazogaraka. Hatina kuya muno muHarare ka asi takatozvarirwa muno waiziya. Tasiyana nerimwe timu rese ka rakaburuka mota dzemazhanje ka last year. Isusu mudhara katinovhura hombe German kana wazogaraka. Ko kudhara katakanoipfuura German. Guruguru ndoipiwe manje? Iwe mudhara pfutseki mhaniwe. Teerera kana tichitaura mhani, pay attention. Yeah. Tati tiri verugurugu isusu kwete veguruguru. Ndochi ichocho. Okay, bhosi musadaro zvika. Mire kanchi ndipinde mukati kamu nditore chi $50 zvenyu chika ndikutambidzei kambudzi kenyaka. Bandika musadaro ka bhosi. Rest assured ndudzwa nemari manje so. Kofi munomwa here? Bhosi ndakadatika semunhu ka atifambika kukachinhambwe mbijana. Ndakadati ndikupeka kofi nemabhisikitsi munwe. Muchiti zvekudya muwarombo ndombozvida here? Nandidye muwarombo inini. Okay ka. Chingondiisirai kakapu 1 yekofi ka. Muva mandiisirawo ka 11 mateaspoon eshuga ka. Ndinorwara hangu nemazino shuga handidye yakawanda ka. Then muva mandiisirawo ka 1 dishi remabhiskits ka. I think ndinenge ndavabhoo ipapo maiziya. Okay, mira papo ndudzwa mai manje so. Yesayasauro wegauro, mukuita seiko mudhara? Mudhara munondigonera mudhara. Yese madoko ani bhoo here mufano wangu? Baya ka mufano wangu ndiri pazheti waiziya. Saka handisude zvekukanganiswa. Bhoo mukuru, ndanditongodariko zvangu ndikabva ndona mukuru erega akazomba ka ndikati sandomahara. Saka mukuita seiko mudhara? Hanziko natariro. Mukumbotaura nako here mudhara pafoni kana kuti ndwaikazva? Nekuti imi mikamukoma nguva kudhara makanodyisa bvomvo. Infeti kana foni yacho mutombori nayo here Sauro? Iwe mufanira pfutseki mhaniwe, ndinokuputitsa wanzwa handina zera newe inini. Wazvinzwa ka? Inzwa kaoshas ndimbokulaina something. Right, I'm back kunge musana. Iwe rasa wasunga so. Usatomboitako kuti zaka bhozi wakaifuwa pamwe iyo kangwara ka. Regakaka timbozera mbijana so. Inini ndonzi bomb disposal garwe. Ndiri mupurisa, ndiri musoja, ndiri mugadjeri. Ndichava ehi wandichavaka nenguva yandinova handivaibata. Saka watosungwa so handei? Sini yainzwe munzwe kani. Handina kana hwani chandinombonzwa kubva kwauri mupfana iwewo. Ndatorokutaura zvese kare handinovaibata ka. So watosungwa so. Now you are under arrest for treason. Attempted house entry and stationary rape handitika. So rapa stone. Apa ndawainira mudhorofi apa. Onaka madoko wani. Madoko wani ndiani iyo murata iyo? Ngapenoure he?
Ee vampurisa, ndokumbira muvabate babai vavava muvavharire. Nekuti vanetsa kumaraini kwedu uku babai vavava. Vari kuba mafoni evanhusiya vaponda futi. Havampurisa, tinokutenda nebasa rakanaka ramuri kubata munharaunda medu iri. Ndatongoshaya mari chete, denda kupai 500 matengewo bhombi. Ee haa, usacha zvakuritumenika. Mirai ndimbotwasura mhara patetete yanditika. Iwo Rase, rapastoni, ndoti ushaure one verse rengonika, bhozi paurika. Hai nguva yakaoma, ukutomboda ngoni dzedenga kuti dzikupindireka. Bhozi haa, ndoona kukutsa mabhiji ndikakutyora maoko isiso. Ee, ndinokudaidzai baba, baba ndidaire iwo. Baba ndidaire iwo, baba ndidaire iwo. Ndinokudaidzai baba, baba ndidaire iwo. Baba ndidaire iwo, baba ndidaire iwo. Ya, imini.